Nisha T's song "Muhana" yabva yangoenda viral nekuti akafeature the Nyathi family. Kungonzwa pangoti Nyathi, guys, totomhanya tonolika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pavakaenda kunoona VaMutarise, vanga vachishandidzana kuti vagadzire album raNisha T. Nyathi family, guys, yatora mukombe this year. Jealous down. God will always remember you just like how he did with the Nyathis. Nisha T, tinokuda zvachose. In 8 hours the song has reached 51,000. Guys ka, yellow yellow, guys. Ah, izvi zvinofadza izvi, guys. Unobva wangofeela kuti wow, vanhu ava vanongodika, vane kamwe kasoftness. So kunyanya Mai Nyathi vachirova lolo, vachiti "Nozwa kuti mudiwa wangu", vachirova nekasmile kavo nemaziso ane kakunyarira. Imi kani, zvinhu zvese zvabva zvangofamba zvakanaka. So guys ka, tiri kunzwa kungofara. Mawords esong ari kungodescribe life yekwaNyathi. Vataura zvakare kuti pataenda mugomo paya, umwe wangu, zvaingoita kunge zvisina maturo, asi iwe ziva kuti unogara uri muhana yangu. Ah guys, this is beautiful. Totoshaya chero mashoko ekutaura. What you can simply do when you see this video, unongolika, wobva wangohwa kungosmila. Nyathi family yaratidza kuti resilience will pay back at the end of the day, guys ka. Aiwa, tiri kufara. Nisha T waenda nenyika. Nyathi family ndiyo yaiita kuti izvi zvive possible. Wow, a combination of two talents. Umwe anogona kuimba, beautiful voice and all, and coupled with expertise yekwaNyathi yekungorova lolo. So vachingorova kalove kavo kanenge kari traditional, kunge kari kudzidzirwa, kunge kari kuita sei. Imi kani, six gun, aiwa woi, yarira. The most beautiful part is the part of working together. Ukanditambidza chidhina, ndokutambidza simende, and we keep on building each other up. Guys, this couple yaratidza kuti wow, they can stand together, they can work together, and now they've achieved together. Chasara chete ndechekuti they should maintain working together, kwete kuzoita saRachel naSiya Kolisi. Guys, mavaona vekurugby kuSouth Africa uko, Siya Kolisi wekuroora zveRachel murungu. Iko zvino Siya wangoti havachadanani. Actually Siya cheated on Rachel and Rachel akabva faila divorce. Hauchiite kana uchitamba nerudzoro. But anyway, Siya semunhu werugby, isu kuZimbabwe taingoti munhu anongoshingirira musha wake. Saka tiri kungoti kuna VaNyathi, musazosvike pasvikwa nanaSiya apo.